Akazwai e nhasi ivalentines day uyenyu ukuchera kudivi uku e, ndofamba nachera chera ndoda kukutsvagirai one chete kwete vaviri. Ashumba handidi kutaura zvakawanda pamatare ndodzingwa saka tinopedzerana kumba. Kazwai kazwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tiri munzvimbo inonzi Chindunduma my Central Province. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadii Chera? Ndiri right Shumba, uri sei? Aiwa inini ndinosimba chose. Tauya ka tangoti hedu tisati tapa mhuri yeZimbabwe nhau yatafambira kunoku timbotanga tati happy valentine kune vanobhilivha. Inini Chera hapana zvandaita because kwandiri no event. Mhuri yeZimbabwe ngiyalibingelela sesihlangana phela njalo kolunye ihlelo sesihlangana phela mina nginguChihera njalo zonke izikhathi sesibuyile phela le ndaba etshisayo namhlanje kuyi-Valentine's Day so kade kule ndaba ekade sithi sigijimele ukuyayenza kodwa sithe sihamba sase sihlangana lenye indaba etshisayo so indaba yangikhona yesizalipha kathesi lizwe ukuthi kuhamba njani. Chera inini chandiri kunyanya kufarira kuona kubatanidzwa kwevanhu pachivanhu. Kubatanidzwa kwevanhu pachivanhu. Hanzi munhu mutema rega kuchema, kuva mutema hachisi chitema. Ya, ichokwadi ichocho. Because isusu tiri vanhu vatema saka tinoita zvechivanhu. But munesu vanhu vatema munowanika mabarika. Munofanira kuatambira vana Chihera kuti zviriko izvi. Zviriko hanti but ndozvibhilivha kuti zviriko but zviriko kune vamwe inini ndiri Chihera. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe regai tikupei chirongwa chatoda kukuratidzai kamusi wevhale vachibatanidzwa pachivanhu asi havana kuzviitira valentine asi zvangoita icoincidence. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi tiri pa love level. Love level. Ndozvatikuita pano semadedzo atakaitwa nevemabhizinesi nemashopu. Handi auya nemhuri yake. Ari kuda kuti vakadzi vake vabatanidzwe sekutaura kwandikaita nezuro ndiri kumatare. Sekutaura Sekutaura kwakaita sekuru nezuro kuti mhuri yangu haisi kubatana, vari madzimai angu, nhasi ndauya navo pano kuti vabatanidzwe tiite nerimwe chete. Ndekuti ndine mashops akawanda. Madzimai angu anga kusabatana, umwe neumwe anga achiita zvake ipapa. Ndizvo here ana mai? Vanopupura kuti ndizvo. Ndinotenda nemawiro akaita ana sekuru kuti tibatanidzwe. Ndinotenda Nzou Vanyanabire akauya mune ino nzvimbo nemachinda aainawo ana Hungwe ana Soko vari kutibatanidza semhuri. Wokutanga ndeupa giant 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 giant. Simudzanai maoko enyu. Mabatanidzwa semhuri. Mumba manga mane bopoto, bishi nemheremhere. Ndakupa ifembo. Makupiwa fembo. Ite rimwe chete. Ipa vakadzi wako fembo. Ipai baba. Rudo rwuri kuitwa ruri kubatanidza vanhu vanga vakukonana ivo vakaenda pamurume mumwe chete. Vari kubatanidzwa. Vese isai fembo renyu kuna baba. Tendererai bamba. Mamuona madhigiri yehosi. Vabatanidzwa. Vakuita rimwe chete. Vakuita rimwe chete. Zvireva kuti sezvamaiitana. Zvireva kuti sezvamaiitana. Ngazvisare kumashure. Ngazvisare kumashure. Toita shamwari neshamwari. Vakuita shamwari neshamwari. Mofambidzana muri vaviri. Mofambidzana muri vaviri. Vakaita weguhwa. Vakaita weguhwa. Zvaataura munhu iyeye. Zvaataura munhu iyeye. Motorana momudeedza. Motorana mose momudana. Uyu ataura zvakati. Uyu ati zvakati. Handizvo here? Ndada kuti muite. Pane mumwe zvakare. Pane umwe zvakare. Ada kuuya. Ada kuuya. Manzwa. Manzwa here? Pane mumwe zvakare ada kuya papi? Pane umwe zvakare ada kuya papi? Apa. Nekuda kwenyu machembere. Nyararo. Nyararo. Nekuda kwenyu machembere. Nekuda kwenyu machembere. Muwachirei murume uyu. Kwete zvekuzotumwa. Baba vanofanira kuwachirwa. Ndizvo here? Musaite nyuchi mumba. Unogutsikana nevakadzi vako here iwe? Unogutsikana nevakadzi vako here iwe? Anotenda. Unogutsikana here nabambo wenyu? Unogutsikana here nabambo wenyu uyu? Ha? Pindurai. Unokudaira. Vanotenda. Baba vakasungwa. Ndakuda kuvasunungura. Ndakuda kuchivasunungura. Munyazodaira zvakanaka kuti hongu maakuguta. Handiro here? Handiro here? Handizvo here muchinda? Handizvo here muchinda? Ha? Anotenda kuti ichokwadi. Tavabatanidza. Uchiri kuda here mumwe u wechitatu pfiwa? Hanzi atovepo. Idi iri kutaurwa iyi. Chokwadi, hey. Idi iri kutaurwa iyi. Chokwadi chaari kutaura apa. Idi chechokwadi. Nekuti murume uyu. Ichokwadi chechokwadi. Murume uyu. Murume uyu. Azvipupurira. Azvipupurira woga. Zvechokwadi. Zvechokwadi. Nerucheno rwake. Akachena. Vani manzwa? Mazvinzwa here? Saka tati vemashopu zvamatidaidza. Vemashopu zvamatidaidza. Ndikatigadzikiseka. Ndikatizadzikiseka. Vanoshora voshora. Vanoshora voshora. Asi zvichiita sei? Asi zvichiita sei? Zvichiita. Ari kupi? Ziva. Wafanira kuzviziva. Unomuziva here? Unomuziva here? Ha? Taurai chokwadi sezvaaita. Zvino aripo. Zvino aripo. Muchabatana muri vatatu. Muchabatana muri vatatu. Mushongedza zvipi? Mushongedza zvipi? Ndozikuda bambo. Ndozikuda bambo. Manzwa? Manzwa here? Misha inoparara iyi. Misha inoparara iyi. Yakura. Nongonza. Iwo musha watokura. Wakura kare. Wakura kare. Muchamisa imwe misha here? Muchamisa imwe misha here? Nezvamava izvi. Nezvamava izvi. Iwe muchinda. Iwe muchinda. Chimirira pawataura. Chimirira pawataura. Chakaenderera mberi. Chakaenderera mberi. Tada kukudzima maziso acho. Hanzi ngaadzime. Anoona. Saka taakubvisa maziso iwayo. Taakubvisa maziso iwayo. Osara nevatatu vake. Osara nevatatu vake. Vanoda. Vanoda. Adzimwa maziso. Hapasisina chimeso meso chaachaita zvekare apiwa mhiko. Zvinoita sei? Apa ndapedza. Iri butei. Iri butei. Muchageza mose muri vatatu kudai. Imi muchimugezesa. Imi muchimugezesa. Iyeyo wacho uyu. Mudedza uyu apa. Mugeza mese. Muri vatatu. Mugezesa upi? Muchigezesa upi? Hanzi. Aramba. Aramba. Zvandikutaura apa. Zvandikutaura apa pakati penyu apa. Musha waparara. Nekuti mabvisa mhepo dzacho dzose. Mabvisa mhepo dzacho dzose. Saka mese. Mose. Muchaenda mese muchinjausi. Muchaenda mose muchinjausi. Munogezerwa. Mupfekenura mese. Mupfekenura mose. Mugezesa upi? Mugezesa upi? Uyu. Uyu. Nekuti pane vakaita zvavakaita. Nekuti pane pane vakashereketa. Pamusoro pemutumbi. Pamusoro pemutumbi uyu. Hatina kutaura kuti ndiuyu. Hatina kutaura kuti uyu ndouyu uyu ndouyu. Here? Ndada kuti ndikuudzei. Ndada kuti ndikuudzei. Kuti varapa kurapanura. Zvakaitwa apa. Zvakaitwa apa. Handina kutaura kuti mukadzi upi. Handina kutaura ini. Mukadzi upi. Musafambe nemanyepo. Handina kutaura kuti ndimadhigiri kana kuti ndi Smenda. Kana kuti zvichauya. Kana kuti zvichauya. Handina zvipi. Handamborevesa izvozvo ini. Sandinyepere. Arapanura. Tinoda kurapanura zvakaitwa pamurume uyu. Mucharapanura mega muri mese. Imimi ndimucharapanura zviri pamurume uyu. Iye ndachakugezesai. Iye ndachakugezesai. Imi muchimugezesa. Imi muchimugezesa. Mese mupi. Mugeza mose panzvimbo imwe chete. Chamutora. Chamutora. Uyo asipo uyu. Moenda mese kupi? Moenda mese kupi? Kumunamato. Moenda rimwe chete. Moenda rimwe chete. Handi. Ndizvo here? Womuwakirawo padhuze. Womuwakirawo padhuze. Eh, tauya kwamuri mama. Eh, nhau yataurika iyi mainzwa munotiwo kudii? Ah, zviri kuda muridzi ndozvaanoita. Kwete zvamuri kudawo imimi. Zvaari kuda iye. Eh, mama munotiwo kudii? Ah, ngaaite zvaari kuda iye. Imimi hamusi kuwirirana nazvo? Handisi. Hamusi. Imi hamusi kuwirirana nazvo? Handisi. Manga muchida kuti mugare muri vangani? 2. Muri 2. Ko imi mamuchine shungu dzekuti mugare muri vangani? Ah, ndega. Ko ko imi mati muda kuti mugare muri 2. Avo vari kuti vanoda kugara vega. Makasvikovatorera. Eh, ndakavatorera. Saka zvashata maakutorerwawo. Ah, zvarwadza. Eh, saka mama moita sei manje? Ah, nei? Eh, mati mimi muda kugara muri mega. Eh, ndinochatongoita zvandoita ndiri ndega nomurume wangu. Hamusi kutombofa makatarisa kuti kune vamwe vanhu varipo. Handisi. Ko ndanzwa wani vana sekuru vachiti vari kukubatanidzai zvashata here zvamabva tafunga kuti machata pavhale kaizvo. Ngavandibatanidze nomurume wangu tiri 2. Hamuna kubatanidzwa nevamwe. Handisi kuda. Eh, saka kune mumwe mudzimai moda kuti chii? Upi? Wamuinayo. Nei? Hameno mashoko enyu amungade kumuzisa. Mashoko yangu ndeyekuda kubatanidzwa nomurume wangu. Ndiye akandiroora kumba kwedu. Ko wechitatu ari kuuya uyo moda kuti chii? Vachabatana vari 2 ikoko. Okay. Pane nyaya mhuri yeZimbabwe. Regedzai tiende kuna baba. Baba makadii? Totanga tati happy Valentine. Chekutaura. Chekutaura. Zviripo ndozviripo. Ndozviripo. Zvatopera eh. Asi havasi kuwirirana kawana. Eh, ndozviripo. Wechitatu. Ah, zviripo ndozviripo. Mumwe nomumwe ane zvake. Ndokutaura kuri kuita baba. Kuona mapatsanuro amuri kuitwa. Mapatsanuro amuri kuitwa nababa. Ari kuti mumwe nemumwe. Mumwe nemumwe aite zvake. Yachita zvake. Usatarise kuti uyu ari kuita nezvei. Achitadzira ndezvake. Handizvo here? Handizvo here? Bambo kana achiita zvinhu zvavo vari kuita zvinhu zvavo. Baba vari kuti ndikuita zvinhu zvangu. Ndiri kupa munhu capital yekutangisa basa. Afoira afoira zvake ndezvake. Handizvo here? Handizvo here? Uyu ndiye mushavi uyu. Ari kuya nepfuma. Saka ndiro. Baba vapedza. Ndomashoko andikusiirai. Mazvinzwa here zvataurwa nababa? Ndizvozvo. Uchatora huku imwe chete. Uende kuna madhigiri. Wovaudza zviri pamutemo nemuravo. Kuti zvakaitika zvakaitika hongu. Hapana kuzvidzora. Moyo ngauchidzoka. Uite rimwe chete. Wabata huku bambo. Tenda. Aiwa achaziva huku yaachabvisa. E, mavanzwa vachitaura vana mama hanzi isusu hatisi kuda zvedu zvaita. E, ava vati ndoda kugara neava tiri 2, ava vakati ndoda kugara tiri 1 2 3, asi pane wechi 3 ari kuuya rudawo kuti vagare vari 1 2 3 4. Zvakaipa. Ha, Shumba, nyaya inonetsa iyi. Inonetsa. Inonetsa zvisingaiti, inoneta. Saka hameno kuti vakuru vedu vanga vachiita sei zvinhu zvekuti unoona unonzwa kuti munhu ane mukadzi, ane vakadzi 10. Zvakaipei? Nyika ichikura, mhuri ichikura, vana vekwamaiguru, vana vekwamainini, ko ndo mushaka ndokuvaka maZimbabwe. Ha, pakaipa, Shumba. Ndosaka inini ndati ndiri chera. Aha, hameno kana makaroorowo chera kwenyu zviriko here mhuri yeZimbabwe? Ndicho chirongwa chatanga tichikupai, takuratidzai vanhu vachibatanidzwa, asi tazongodawo kunzwa kubva kwavari kuti hongu mabatanidzwa muri murudo, asi muri kudanana here? Mumwe nemumwe ari kuda murume wake, asi haasi kuda mumwe. Mule Zimbabwe, ngethemba lizizwele lapha okhulade benjani bebambanisa laba ukuthi ngokwesintwini, but singathi yikuchadisa kwesintwini. So lizwile ukuthi hayi, umama udala yena kade sithi hayi, mina ngifuna ukuhlalela lobani le ndoda yami, kodwa umama mncane sithi hayi, mina ngifuna ukuthi sihlale sibe lo mama mdala konke le ndoda yami. Manje into ethwa ikhona ukuthi sokuzaba lani, sokuzaba lo munye umama mncane wesi-3. So hayi, kunzima indaba yangikhona, hayi, sazi ukuthi osekuru kumbe Inini bazakwanisa ukuthi kwandiri chera inani event yekuti vanhu munoramba kugara muri 3 chete, ko vane 15, vane 20? Peter Tineto wekuSouth Africa anga ine vakadzi vangani? Akafa ine vakadzi vangani? Ini, Shumba, ndati handidi kukomenta ipapo cause ini ndiri chera. Ndicho chirongwa chatakupai kazuva ranhasi muri Zimbabwe. Tangoti aiwa, regedzai timbokuratidzai kubatanidzwa kwechivanhu, asiwo kune ma this and that anozobudapo, anogona kunge asingafadze kana kufadza vamwe, asi chokwadi ndechekuti vanhu vabatanidzwa, uyezve ishuviro yedu yekuti vagare zvakanaka vari vatatu. So mule Zimbabwe, phela yiluhlelo esililethele lona namhlanje. Angikwazi ukuthi lina lithini ngalindaba. Sijala ukuthi Ndanga ndichifunga inini kuti kuda mukoma vachabva vangoti wechitatu ngaabva auya ogara kapa, tobva obva angozikanwa. Zvekuzouya ega zvinoita here nhai mukoma? Anouya asipo. Anouya Kana asipo haapo. Oh, Anouya haapo. asipo. Oh, Anotozouya kana apo. Alright, anouya avapo, kana avapo avapo. Okay. So mule Zimbabwe, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.